pa 2020 pa ichidoma musa tagai musa akazanga kuwanikwa pa welfare yafather paakautipa mashitsi tikutopedza basa musa akabhadhara $3 kana muda utenga makanyorwa asi mubhuku mamuna kunyorwa pano pasi mirai machi futi ndiri kuda $3 for machi aiwa iyo ainetsi chinoda kutaura zvenyaya yekujoina aiwa kuregistawo imini mukapota muchitora dzimwe mari dzekumberi munhu asati amurejista it's very bad so then ndokanzura kurejista kudhara kuti you are still alive unongodedzwa kurejista asi munoziva kuti mukada kupota muchindishungurudza zvamunoita izvi ndikakutaurirai kuna banhete kwavo mabhachi anopera kubviswa tinotopara mhosva here havadineni asi moyo unosara uripo fadha netepo havadineni ndozvamunoa oraiti ndazvinzi ndichatuma mumwe mwana wangu kuti auye andibhadharire mari iyi saka tinotuma mwana nokuti mari yechechi kana wambengo wadarika so inonyadza kuti nenguva yatiri yelenti nenguva yafanirwa kuzvinyima kuti uisa mari yenyu kuchechi wozvi aiwa izvo kwakuya aizvigara ziva ipapa pandanetsana nemi chete pekuti handisi murejista asi mari tiri kutora imi pane zvamaakutsvaga